ndinoitwa Roman Tifaya meditator Chirekodi ndabeka Producer Mosi 124 day Karabariti mkungechea Baby ndaingoti ndiweweka Pamoyo pangu ufunga ndaikutemba Ati wakaenda nematsaga Sara ndichitambure ndichikuchaga mudiwa Ndaingoti ndiweweka Pamoyo pangu ufunga ndaikutemba Ati wakaenda nematsaga Sara ndichitambure ndichikuchaga mudiwa Baby yakandisiya ndiri ayani waimanya nawo andiziwe kuti wangani chimoko ndaitoda chiuye pazayani akazondidhama sapindwa nasatani kusaiti kwangu wandione mistake aizondifunga chete pakundofara kuleki achindipe nemazimbiso tichagara teseriniko Baby ndaingoti ndiweweka pamoyo pangu ufunge ndaikutemba ati wakaenda nematsaga Sara ndichitambure ndichikutsvaga mudiwa ndaingoti ndiweweka pamoyo pangu ufunge ndaikutemba ati wakaenda nematsaga Sara ndichitambura ndichikutsvaga mudiwa kozeiko ndakakuchiwa kuti uchazondisiya handina kuziva kunaka kunze moyo wakasviba katatu oramba sapeta ukatino kufara handina neyawakaita izvozvi ndine heartbreak moyo ndakabaika kupiwa peine wandakalaika kana wakandishaisa mudiwa weka pamoyo pangu ufunge ndaikutemba ati wakaenda nematsaga Sara ndichitambure ndichikutsvaga mudiwa ndaingoti ndiweweka pamoyo pangu ufunge ndaikutemba ati wakaenda nematsaga Sara ndichitambura ndichikutsvaga mudiwa Baby yakandisiya ndiri ayani waimanya nawo andizive kuti wangani chimoko ndaitoda chiuye pazayani akazondidhama sapindwa nasatani kusaiti kwangu wandione mistake aizondifunga chete pakundofara kuleki achindipe nemazimbiso tichagara teseriniko Baby ndaingoti ndiweweka pamoyo pangu ufunge ndaikutemba ati wakaenda nematsaga Sara ndichitambura ndichikutsvaga mudiwa ndaingoti ndiweweka pamoyo pangu ufunge ndaikutemba ati wakaenda nematsaga Sara ndichitambura ndichikutsvaga mudiwa kozeiko ndakakuchiwa kuti uchazondisa